vachamirira Jehovha vachawana simba idzva, vachabhururuka namapapiro samakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingazivi. Maita zvakanaka, tivaomberere maoko vachigara pasi. Tiri parevival ino, revival yeEagle Life yatinotenda kuti revival yegondo, yeupenyu hwegondo. But pataverengesa kuna Isaiah yakatanga achitaura kuti vanoziya unovapa simba, vane simba rakupera unowedzera simba. Ndobva aenda pazasi, ndobva ati kunyange nevanakomana vachaziya, namajaya achapera simba. Arina kugumira pakuti simba rati achapera simba chose. Zvoreva kuti simba kana ranzi rapera chose pasara pasisina simba riripo. Pati pakati pemajaya ese nemhandara dzese dzati dzapera simba, ndopazouya chimwe chivhesi chati asi vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva. Ivavo vamirira Jehovha vachabhururuka samakondo, vachamhanya vasinganete. Ndoda kushumira nyaya manherano isina kunyanyokura iri diki, yatoda kuti Ishe atibatsire kuita kuti iwewe neni tigone kuinzwisisa. Ndakamboenda muHarare ndichida kuenda kwaRusape kuna mukoma wangu. Ndobva ndasvika paMbareso. Ndasvika paMbare panga pane zibhazi rakanga riripo. Zibhazi rakanga riripo parakandiona ndakabata bhegi rakarevha so. Vari kuenda. Ndokubva moyo matiri wasimuka kuti bhazi rakutoenda rinenge. Ndokubva ndamhanyira kupinda mubhazi. Ndakaona kondakta achimhanya nekabhireka bhuku ketiketi, zvikati bhadhara. Pandakangobhadhara ndakatanga kuona vanhu vachidzinga 1 by 1 vakundotsvaka vanyuwani. Ndoda kuti muyutu ungwarire kuti kana wakuya kuenda kwadzina Mwari munoenda, ziva pekumira, nokuti kana ukasaziva pekumira kune zvinotoitika. Kana ukasaziva chauri kumirira pane zvinoitika. Saka vakomana vakandiona ndiri munyowani vakatanga kurevha, ndikafunga kuti vakomana vakubunda. Ndakapinda mana 11 ndikayeye mundiripo vana 12 dziripo, nokuda kuti ndakanga ndabhadhara mari havana kunditendera kuenda. Vanokudza kuti shamwari takamirira kuti rizare. Saka bhazi iri zvarinoita rinomirira vanyuwani, nokuti ukarikwira nhasi mangwana hauzodi kupindamo zvakare. Saka rinomirira vanyuwani vanouya kuti rirapidze mukati rivashungurudze. Asi kana wakuda kuenda, ziva pekumira, ziva chaunomirira. Ndomaiwe zvangu ndokubva manje ndaona kuti panapa ndakutambura 10 notes. Ndokubva ndarangarira kuti ndine mukoma wangu mupurisa. Ndokubva ndabata kafoni kangu ndikati bhazi ndatambura yakapenda panapa. Zvikati chikobvana ndikati ndakwira bhazi asi harisi kuti kusimuka rakuramba nemari yangu. Zvikati bhazi irorondoriziva. Ndoda kuti vaiziva nane machidha vakabudisa foni vakafona. Pavakakubudisa foni vokufona, ndokubva vakomana vati uya kunomupana takumukwidza mubhazi rinoenda. Iri redu yarenderekashika tauya manherano kukupidza kune zvinoenda. Tauya manherano mwana wenyika zoda kukupidza pane zvinoenda. Kune munhu ari mukareleshonship kemushikashika unotobopamiswa kurovera zvozvimwe tunotouya kuzobhadhara otobvunza kuti mari
isika ramba koma na isika rori kati muruka muhereze nichiti muruka kana usika kwenye kumuramba tinokupasipa nokuramba akenemo ushakatakata kana usika kwenye kutakitani tinokupasipa manerano muruka muna zisika eti kana weyo tingamuruke manereko muruka muna zisika eti toya kukupinza muneinoleja nokupa jobati titakutashisa pamapapire mepo titakutashisa pamapapire mepo nokupa isodasi ati achikaura nevana vaisraira zvikanzina Jehovha ndakakubudisa muijipita ndakakugarisa pamapapire egondo ndakakubudisa muijipita ndakakugarisa pamapapire egondo kana wagara pamapapire egondo spidi yako unlimited unomanya seunopenda ndokupa Elijah agara pabhiza ndokupa Elijah ndikuna apa mvura yeyakutouya chigara pabhiza iye ndokusala achinamata ari pabhiza anomhanya kukuti anomhanya netsoka Elijah ndokuziva kuti ndine imwe transpoti irinana yanoda kuti Jehovha andipinze ichakugarisa pamapapire emhepo mwana weyupi uri mhepo ndinodeclare supernatural speed ndakamira pano ndinodeclare supernatural speed Mwari ngakugarise pamapapire emhepo garisa imeri yejangwa pamapapire emhepo kuti kana ndomhanya zvinodya kudhara zvinofenda kana ndoenda hakuna anonimisa ndokupa Jesu anotanya 40 days anotanya 40 nights ari pakati pekutsanya ndokupa dhiabhorosi asvika zvikati kana uri mwanakomana waMwari chita matombaya kuti uwaite chingwa ndoda kuti ubate madimension ana Jesu inomba saka Satani anoziziva kuti Jesu akagara mudombo havasvike katimoshakata kana Jesu mukaramba muri dombo indinatizvike kana maramba muri dombo ndatamusvike ndokupa auya nezana zvikandichibva kudombo kuti uite chingwa kuti agone mukudya kana Satani akuda kukuroya anokupisa mudimension rausingagone kubatika wokuisa mudimension inobatika ndokupa Jesu ati ndoda kuvhovhonora imwe dimension yaJesu zvikati munhu shamwari haararami nechingwa anorarama chete namashoko anobuda muromo waMwari saka anyadza dimension yaJesu ukapinda muna John 1 ukapindiriva last word and the word was God and the word was God ndokupa abuda mudimension reshingwa ndokupa apinda mudimension reshoko kepodokidagaha ndokupa abuda mudimension reshoko kana abuda mudimension reshoko akupinda mudimension reumwari nekuti shoko rinoti uncreated creator nekuti shoko rinoziva unstoppable stopper shoko rinoziva limitation breaker shoko rinoziva miracle worker shoko rinoziva I am that I am saka vapinda mushoko kuti Satani arogeze kudya kana Jesu vapinda mushoko havachadzika kana Jesu vapinda mushoko hamuchadzika Jesu mwechete anoti I am the bread of life saka ari kutoziva dimension kuti ndikapinda muchingwa madhimoni anonditya ndikatambira ndiri kuchingwa zvikwambo zvinonditya chirega nditize ndirambe ndiri dombo chirega ndibude mudombo ndirambe ndiri shoko ndokupa aramba ari shoko ndoda kuti uone kuti nemhaka yeJesu varamba riri shoko nekuti Jesu shoko mweya unonzwa Jesu achita that way that I speaking to you our spirit and our life saka shoko mweya kana ndakumweya
hadibatike ndokupa gondo kana rakubhuruka kudenga rinouya kuzotora nyoka haritavi nenyoka riri padimensheni renyama bati kana gondo rikauya rikaona nyoka rinodhakura nyoka ropinda nayo mumweya rinotora nyoka ropinda nayo mumweya rozozesana zviri mumweya nekuti pasi apa ndopagiraundi penyoka nyoka ine simba nyoka ine simba kana ichifamba pasi asi kana gondo raitakura rikapinda nayo mumweya nyoka inoshayiwa simba. I have come to declare ramba uri mumweya rambira kumweya chero hatibreki kauya rambira kumweya havadzikakusiya rambira kumweya ikashayiwa basa rambira kumweya zvinhu zvikasatengwa rambira kumweya ramba uri mweya ramba uri mweya ramba uri mweya chiramba uri mweya usabvuma kuchidwa usabvuma kuchidwa maonero ako akademosha kada usabvuma kuchidwa maonero ako nekuda kweikonomi yezimbabwe usabvuma kuchidwa maonero ako nekuda kwemamiriro ezvina ndokubva Solomoni ati anotarira kumhepo haangazvare anotarira makore haangakohwi. You need to keep on sorting. You need to keep on seeing. Vanofamba nekutenda vana vaMwari varume havafambi nokuona vanofamba nekutenda vanofamba nekutenda vanofamba nekutenda. Ndatouyawo manerano kuti mwana weyusa ngaadambire ari kumweya ndokubva Jesu varamba vakati Satani ahundibate kekodoshakata ndokubva ndaverenga akatora vanhu murenje bhuku rinoti Jesu akaziya nevanhu vakanga vanavo vakaziya zvikanzi naPita endesai vanhu kumbava pane kuti vane nzara zvikanzi naJesu Pita ipai vanhu zvekudya semuchimba chiya chamakambonyima dhiabhorosa semuchimba chamakarambira kuna dhiabhorosa maakundochipa kune vanoda unonyima kunyima kwakanaka zvinenguva ndati kune vanofanira kunyimwa ndati kune vanofanira kunyimwa kune vakapahembe dzako yakakuroya kune vakapamari yako yakakunyudza kune vanofanira kunyimwa. Mwari ngaakupe discernment spirit yekuziva kuti maijojina havangazvedhora rako. Mwari ngaakupe discernment spirit yekuziva kuti mbuya nyika havangatesekiramo. Kune vanofanira kunyimwa uchibuda muno zvikwako ngazvinyimwe vanoroya ngavanyimwe vachaida kudetserwa nemari dzako. Ngaakupe meso okuona Mwari ngaakupe meso okuona. Zvikanzi naJesu handidi nechingwa ndokubva asvika kune vakanga vachida chingwa achisvika kune vakanga vachida chingwa achisvika kune vakanga vachida chingwa ndokubva Jesu achidya chingwa ndokubva apa chingwa semuJesu iyeyuya unomuzva achiti anembe mana ndini mana yakaburuka kudenga inzwi rekuti mana rinongoreva kuti what is this katiboshakada inzwi rekuti mana rinongoreva kuti what is this vakanga vasingatonzwisise kuti chii chavapiwa saka nzwi rekuti mana riri kureva kuti what is this. Uchibuda pamusangano uno Mwari vachakupa munana unonzi what is this. Vachakutarisa vokubvunza kuti what is this. Nekuti kana Mwari akupa munana ngaakupe munana unokonifyuza varoi ngaakupe munana unokonifyuza zvikwakwa ngaakupe munana unokonifyuza nyika. Ini tiri kumbovona mbuya Sara vakatakura munana vakatakura nhumbu vachidonzva nyika yaingoti what is this. Ndotsika yaMwari munana unonzi what is this. Nyika ngaibvunze nyika ngaibvunze. Ukaverenga kuna Proverbs zvinoti kune zvisingadi kuonekwa nenyika zvikati naProverbs papeja kune zvisingadi kuonekwa nenyika zvikati kana aimbova mushandiri ava mushandiri nyika haidi kuzviona ndokubva yadzakapa zasi zvikanzi aimbwenge akarohwa akarapwa
akazova akachata nyika iri kuzviona. I have come to declare kana muine masikuru ari muno toda kuti tikudzosere ipapo vachandokubvunza kuti what is this warohwanechaya zvisingadi nyika zvisingadi madhimona zvisingadi zvikwakwa zvisingadi mhepo munana unonza what is peace what is peace keikabharoshakata ndokubva Jesu aida paguva achisvika paguva raLazaro ipapo Lazaro akaora Lazaro akakutonhuhwa asi kana watizi bhisi asvika kana watizi bhisi asvika nezvakaora zvinotosonoka kana watizi bhisi asvika nezvisinganzwe zvinonzwa kana watizi bhisi asvika zvisina nzeve zvinova nenzeve kana watizi bhisi asvika zvisina mapapu zvinova nemapapu zvakasungwa zvinosunungurwa ndokubva Jesu abvunza zvikati mamuisa kupi tiri kutokubvunzawo manerano kameri yezvitema mushikashika wakakavigepi mwanangu wakakavigepi mwanangu tiri kutoda zvawakaviga ndaviga zvawakaviga manerano ndatingaviga zvawakaviga wakachiisepi chiroto chiroto chawakarota uri musikana wakachiisepi ndakaisepi chiroto so Jesus pawakaviga ipapo endana Jesu endana Jesu Jesu achisvika anoti bvisai dombo. Zviri kundinakidza ndechekuti Lazaro haana kuvigwa mufu. Kabatisiwa maizve zvangu Lazaro haana kuvigwa mufu, ari kuvigwa mubako. Jesu zvakare pavari kundofa havasi kuvigwa mufu, vari kuvigwa mubako. Bako manje zvarinoita mukati mebako mune matombo, saka unoboora zvakanaka nagauri mumomo. But kana takuisa pasi tikakuisa pasi kana todzika tinotogona kutodzika nepiki tikaboora nehenya. Asi kana takuisa mubako unoboramba uri chitunha zvako pati wakazara uri mubako inonzi Jesu. Kune vagere kuna vapusana mayobva yati ndichavanda muna Kristu, ndichavanda muna Kristu. Vakuda kuenda kupiro bhuku rinoti vakatanga kubvunzana zvikanzi ndiani achandoti bhisi nadombo. Asi chinondinakidza ndechekuti vakaramba vachiinda. Jesu akuda kumuta Lazaro anoti bvisai dombo. Dombo ngaribviswe, dombo ngaribviswe. Pane zvinofanira kubviswa in your life. Pane zvinofanira kubviswa. Ndati pane zvinofanira kubviswa. Pane zvinofanira kubviswa. Ndati pane zvinofanira kubviswa. Loni murayiro unota kana uchida kuisa zvinhu zvitsva mauri gona kuririsa. Kana wakuda kuti zvinhu zvitsva zviuye mauri ririsa zvishalo kuti uatrete zvinyuwani. Manje tine mazana akambozara uri kugara wakazara everyday. Ririsa zvishalo kuti zvinyuwani zvigone kuuya. Ririsa knowledge yakare kuti zvinyuwani zvigone kuuya. Ida unoririsa zvemasundu zvako muwadhiropu. Chisundu chegona 1940 unozvidii payuizi yekare kare unoidii. Unoidii waleti yako sakara unoidii. Shangu yakapenda unoidii. Ririsa zvishalo zvinyuwani zvigone kuuya. Ririsa. Mwari ngakupengasa dzekuririsa. Mwari ngakupengasa dzekuririsa. Ndoda kukuyedza manera. Ndoda kukuyedza manera kuti ugone kuririsa zvakare. Dai ndakabvenda kumushanda kuti ndakakurira. Ndakakurira kumushanda mbuya wangu. Taienda kurwizi kufuku. Mbuya wangu vaisvika vochera chifuku. Vachera chifuku vasati vachera mvura. Vaitanga vakupa mvura iri pamusoro nekuti mvura yaida pamusoro yaida yakasviba. But pavaiwedzera kukupa yaizondonyuka kwekupedzisira yainyuka yakachena. Nekuti kana wagona kukupa uri kukupa mvura ine ngura kuti uattracte fresh. Kana wakuda kuattracta fresh in your life, kana wakuda kuattracta fresh anointing in your life, kana wakuda kuattracta fresh dimension in your life, you need to release. Unofanira kukupa zvishalo, unofanira kukupa zvishalo kuti zvinyuwani zvigone kuuya. Ndichitondopedzisa ndoda kunyaya ndiri kushumira manerano
inonzi koma irerei, koma irereiko, yatopedza, inonzi koma igorerei. Ndoda kuti uchibuda muno undobvunza hama dzako kuti koma igorerei. Josefa anorota hope, Josefa achirota hope, anorota ari mambo, madzikoma ndokuinterpreta, asi Josefa mamisha vakagona kumutengesa. Otherwise chingobvuma kutengeswa, usarambe kutengeswa. Sometimes unofanira kungobvuma ndokubva abvuma kutengeswa. Achindotengwa maPotifa, ndokubva mukadzi waPotifa atanga kuona nekuti pane nyasha panooneka, ndokubva aita zvaakaita. Mapana amazuva anoiti kirasha, ndiringofunga kuti mukadzi wamambo akaona kirasha akati oshakata, ndokubva atanga ndokubva teni Josefa atiza achindopinda mujere. Ndopari kundotangira nyaya, ari mujere anorotesa hope, ari mujere anointerpreta hope. Ndokubva aendesa mumwe mufana, ndokubva mufana aenda, Josefa ndokuuya, ndokubva ainterpreta hope. Ndokubva kuti kana wakunze usazonikanganwa, asi ndokubva aenda, ndokubva andokanganwa, ndokubva mambo varota hope, ndokubva mutumwa uya arangarira kuti ndakanga ndiri kujere, kune murume akandiinterpretera hope, akandiinterpretera hope. Ndimudanei ari kujere, Josefa achidanwa ndokuinterpreta hope, ndokubva akwidziridzwa. Zvinobva zvandishamisa ngezvekuti mambo vakamukwiridzira, vakamutsveta pamaturo akakwirira, vakamutsveta pamaturo echikafa. Ndokubva mari yakodzeresa nzara, akakodzeresa nzara kunyika yaIsraeri, akakodzeresa nzara. Tatowewo manerano, Mwari wakukodzeresa iwo nzara kuvavengi vako, kodzeresa iwo nzara kuvavengi. Jehovha ngaakukodzeresa nzara kuvavengi vako, nekuti Mwari akasakodzeresa nzara kuvavengi vakakushairira vanoramba vachikushairira. Maiwe zvangu, ngati kana Mwari akasakukodzeresa kuti mota dzavamwe vanovhaira dzife, agokukumbirawo lift, pane mota dzinofanira kubhofa kuti agouyawo kwauroti ndipiwewo lifiti. Ndinoti koma akabvamimirei, koma irereiko, Mwari ngaakukodzeresa. Kune vamwe vanhu vakakuseka, kameri zvinokachisheka, vakakuseka kwa zvakanaka. Mwari ngaakukodzeresa kwamfushi, vagouyawo mumba menyu voti maini nyimbo mayanga inorwadza. Mwari ndarohwa pano, ndarohwa. Jehovha kodzeresa inzara kuvavengi vangu. Ndokubva vakomana vaenda, ndokusvika Josefa achivaziva, asi ivo vakanga vasingachazivi Josefa. Ndokubva Josefa amira, zvikanzi koma, mairevei pamaita atife ndiri mambo, maireveiko pamaita mufe makapfugama, mairevei pamaiti ndinoramba ndiri rocha, mairevei pamaiti ndinoramba ndiri ngoma, mairevei pamaiti ndinofa ndichipemba, mairevei pamaiti ndichafa ndiri pasi, mairevei pamaiti ndinofira muguruva anosimudza marope achiyabvisa muguruva ovakadzika namachinda. Ngatiziva pekumira, ziva chaunomirira. Akamira Petetiesa ari padziva reBhesaidha. Ngati kana uri panzvimbo kwayo, chero makore akafamba, ramba wakamira chaiko, rute anoza, usabuda mumunda waBhoazi. Ziva pekumira muyuda. Dzimwe dzamuri kuti patient, hadzisi patient, wakamira paHome Post. Ngati wakamira pasipo, kana ukafa uri rope, wakamira pasipo. Ziva pekumira, ziva chaunomirira, ziva pekumira, ziva paunomirira. Nekuti ukaenda kumasvimbo muno, tichakenda Harare, unoenda paKuroko. Asi kana waenda paKuroko, hausviki kune mabhazi eHarare chete, unosvika kune mabhazi eZvishavani, kune mabhazi eBulawayo. Kana wakangofunga uri kuti Kazunguko yese inoenda Harare, uchakwira bhazi risiro.
Dati ukamufunga kuti mukomana wese anorora uchakwira bhazi risiro. Ukamufunga kuti musikana wese ndiye uchaenda nebhazi risiro. Kune mabhazi atiri kuenda kwauri kuenda. Tora dzinofamba kwauri kuenda. Vakobva vaende kwauri kuenda. Ngatende zvandinotenda. Ngatizwe chinotenda. Komairereko. Toda kuti uchibuda muno. Nyika yevava vana hama dzako dzichakubvunza kuti ndiye here uya. Ndiye here rakanga riri bofu. Ndiye here uya. Ndokupa Jesu ati garai muJerusarema. Musabude muJerusarema. Kusvika magamuchina simba. Ipapo muchava zvapupu zvangu. Ipapo muchava zvapupu zvangu. Ndiri kutotenda kuti kune vakanga vakamirira asi vakanga vasiri muJerusarema. Kune vakanga vakamirira asi vakanga vasiri muJerusarema. Saka mweya mutsvene zvaunoita unouya pawadzivirira ipapo. Kana mweya mutsvene akati mira uri panzvimbo yawadzivirira ipapo, ramba vakamira ipapo. Ukangochinja munda wachinja nemunana. Mwari ngaakubvisire rimwe dzungu. Kune vamwe mabhana nesipiti munomu zvekuti kungovaiwa ndichana yakutochinja. Usakurumidze kuchinja munda. Chero Bhoazi akasakupipa usamhanye kuchinja munda. Chimbooneka pesheti zvishoma kuti atangotiti hai rimwe ramazuva wokukipoka chinhamba so unokukipawo haisi nguva yekumhanya. Jehovha ngaakubvisire kamwe kadzungu kamwe kakungokurumidza iti Mwari ndibvisire kukurumidza wokuisa chipesheti zvishoma. Akaramba akamirira for 8 years achingoti ndinomuona yatouya kutotikile zvakaramba kwemakore mazhinji, zvakaramba kwemazuva mazhinji, yatouya kutotikile. Pane vane asima dziri muropa. Ko mairero ipamaita hairapiki. Bhaibheri ndiani akataura chirevo ichi? Ndiani akati hairapiki? Ndiani akati afa? Ndiani akati aora? Ko mairere kebo shakata. Yaunotosvika paunosimuka manera shakadiketekete. Yaunotosvika paunosimuka ndiwo unoziva nyaya dzako. Tatouya kundosangana naMwari manera. Tatouya kundosangana naShe. Ndati tatouya. Ndiri kutotenda, ndiri kutodzidwa, ndiri kutomudzwa Mwari, ndiri kutomudzwa. Toda kuti tikubvise mudimension renyama. Takuda kuisa vana mudimension remweya. Toda kuti uone kenza uri muziso remweya. Toda kuti uone kusarohwa uri muziso remweya. Toda kuti uone zvisingafambi uri muziso remweya. Mukomana akaona guta rakakomba anoriona ari muziso renyama. Zvikanzi naYaisha zvinodhaidzaya kuti rione pavanosvinura. Akaona Mwari, akaona guta rakakombwa nevazhinji. Elijah akudzokera kudenga. Unonzwa vaprofita vachiti Elisha uri kuzviziva here kuti tenzi wako ari kubviswa pakati pako? Zvikanzi ndiri kuziziva. Akaramba achitenda. Bhuku rinoti ndokundomira pachikoro ndopaakaona bhachi richidonha. Ndoda kuti Mwari aregedzere bhachi manera. Ndoda kuti Jehovha aregedzere bhachi manera. Pane bhachi rinofanira kuregedzwa. Pane bhachi rinofanira kuregedzwa. Pane kavharingi inofanira kuuya pamusoro pako. Mwari ngaafukidze vakashama. Mwari ngaakupfekedze dzimwe nyasha. Ndoda kuti Mwari atokupa dzimwe nyasha iko zvinezvi. Ndoda kuti Mwari atokupa dzimwe nyasha iko zvinezvi. Uchirwara unopora. Kana wakasungwa unosunungurwa. Kana wakaneta unokupa simba. Bhuku rati vakuziya unovapa simba. Pane anofanira kupiwa simba manera. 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 Yauri kusvika paunotimbira kadibodosha. Sode kuti ndinosimudza maoko. Kuti Mwari dururai nyasha. Vemazuva ano vakati dira rizari. Vemazuva ano vakati dira rizari. Toda kuti uti Jehovha dirai rizari. Unofana kubuda muno vakazara manera. Mari ngaidihwe kusvika yazara. Mitazo ngaidihwe kusvika yapachuka. Nezvinani makazoza musoro wangu namafuta.